Mangaridia ndini mambo yacho dei ndingati mugorera 2022 rakunonopera ndakaisirwa mushonga muchikafu 4 times nemudzimai anonzi Ana Nyambo akagara akaisa mumavegetable mumazai nemuchicken nemubora so ndakazorwara ndikazofonera kune umwe murume anoita zvekubatsira anonzi Itai Madongoro ndakurwara nemudumbu ndiye akazondipa mushonga yekuti mumire makurwara. Saka iye mudzimai akazondiudza kuti ndiri kukumbira ruregerero. Ini ndobva ndamuti handikwanisi kukumbira ruregerero nokuti timbotange tashedzawo wabereki wako tinzwe kuti chinangwa chako chachiri chekudii chaizvo. Wabereki ndobva waramba kuuya ndobva ndazongomuperekedza kumuendesa kumusha kwavo. Izvere amai kuti makapa mukweteko ndizvo tauritsai makaita sei kauti munoziva chi madi hapana chandoziva saka zvari kuti makamubata mukambonza mukati sori ari unyepa haana umbotaura nemimba pamusoro pechinhu ichi asi akakuperekedzai kumba kwenyu haana kusvika kumba kwedu asi akakuperekedzai haana makaenda mega makanzienda akomba kwenyu ndakubata mushonga pamaenda masvika mushotaurawo kuvabereki venyu inini kuti ndauya ndizvo ndaitwa wakati ini vabereki venyu sevanhu vanga vaziva kuti manoa kumba kwedu tatoburikidza tatoenda nekuporisa kozi angandiitawo zvangandiita ndazotoenda kuporisa nyaya ikasvika pakuenda kukoti maenda kumapurisa mapurisa akati kudini akanditendera kuchipatara kuna dhoki anzi akatendera kuchipatara kuna dhoki aiwa tisasanganise zvinhu tiri kubvunza aripota ndiyo nyaya tinofanira kunga tiri kunzwa kuti uyo ari kuti ndakakubata nemushonga ndakubata nemushonga vandakuperekedza kumba kwenyu ishuwa here kuti akakuperekedzerai kumba kuti ndakubata nemushonga iye atotaura zvokuti ndizvozvo saka imi munofanira kunga muchitaura kuti shuwa ndo zvakaita kuti andiperekedze kana ndo zvakaita kuti andirambe kana kuti aiwa hazvisiri kuti nyaya iyi yemishonga haina kuripotwa kumapurisa iri pano saka isi tinotonga nyaya yaripotwa panapa hatisanganisi yakaripota kumapurisa yakatoraswa kuna magistrate saka tiri kungoda iyi yaaripota yekuti wakapa mushonga katatu murume ngatingoti havasi kuziva here kuti mazuva madika chikafu makaisa roiko imhando rudzii ndokuti pamwe munganzwise ndokuti kati mushonga akabvire kuti mushonga umwe anovhunduka roiko yamakaisa ndeyemhando rudzii miriwo yataurwa mhando 3 zvinowanikwa handi zvitsvaba hakusi kuti kurwadzisana basi kuti kuchenjera rudo maida kuisa rudo but rudo rune parunobata nepamwe parusingazogoni kubata saka roiko yacho tipei tinhu kuti yanga yakamira sei kozi aitombotaura neumwe mukadzi akamupa mishonga yacho iyoyo ndiye anotomuziva haasi kuda kutaura hake chokwadi aiwa saka tabvunza imi timbonyarara tabvunza wawadiki roiko yavo hatisi kutaura nyaya dzemishonga toda roiko manje rudzi rweroiko iyi usau here ndokanonzi kajongo here ndokanonzi kaikai tobva tanzwa manje kuti iroiko mhando yapinda muzvinhu 3 zvamakabika ndimi makabika mega
gaga tisaite kunge tiri kudzidzisaiba hamisi mwana mudiki kuzobika zvinhu izvozvo zvika kuziva kuti ndoda kupfuwira murume wenyu agara zvakanaka pamwe aigara achikurovai achibva kubhawa hatichavhizivi ndo zvinhu zvamunofanira kutaura zvibude pachena musahwanda uye izvi rataura kakuti mwamuna wenyu apa akabvunza makati yekunde ndandazviita kuti ndikupika tii ndizvo ataura uye dai zvazvisiri zvoba wanhu wekumba kwenyu murooro waifanira kuuya kwanyamukavhata uya kundonzwa kuti nyamukavhata chinyi nemwana wenyu kwete kubva wangogara masvika kuripota kuti ndauswa ndauya ndega pamusoro pechakati nechakati waibva wanonyarara havo hazvaifanira kudaro taurai naye mai ana mo imimi kumusha kuinde kupi Kurwanga. saka muno murugarepi Kutombo. kuroja Shanga. kwani Patekesi. atekesa mushopo sekunzwa kwenyu nyamukavhata kuti uyu akatora mushonga nekwaakatora kwacho muri kuziva ndiye ari kuziva ngaataure chokwadi kwakatora bhozi akatombotaura wakatombotaura akatombotaura atori nemawitness aranga atoricho ngaatore chokwadi kwakatora taura hako anamo nekuti meta vanhu vanouya neunhu hwakaita fanikiwa wasiro yemunhomba vanofanira kunge varupiwa mapiya because vanokanganisa vanhu kudzisa anenge akabva nazvo kwaakabva wotanga kuti no munodai ndo zvakamboroverwa mumwe murume uya wekuti ndobva kuchipingi haizviti apashuita apa nemasiya iwo yaibva apiwa piya yemunhomba ini ndinakatodzi kana akudzoka anodzoka kwamuri changamire mukamubvumira obva adzoka saka uyu mukadzi uyu nganyatsotaura kuti tizwisise kuti kana mambo akutaura nyaya yake toziva kuti tikuisa pakati ende kutaura chokwadi kwake kunomubatsira kungwara kwake unsvenga kwake uye ane chokwadi kunomushatira saka tati ngavatsananguri mhando yerwedzo yavo hakusi kurwaba shuwa ndakapuwa namainini ndinzi ndinodare nchidare handina kuzviziva dare saka muchinzi dare ka kuumba hatisi kupwanya basi tiroda kuumba kuti remangwana renyu ringe rakaumbika saka muchinzwa kuti kune dare chiendai monyatsounzwisisa saka tabvunza kuti aiwa mhando yerei kwenyu musahlenyi kutaura mainini ndiwa wakandipa asi ndakazokanganisa masipuni ndakaisa akati wandei ndisingazozivi pamwe makanzi munoisa 1.5 kana kuti kota imwe maisa 2 spoon table zvadzabviringa munhu handimwana saka taurai chokwadi ndokuti dare rivhurike rione mafambiro enyaya yenyu mukaramba makati kwindi saka pekutanga akaisa mumazai ndakatoratidzawo muchemberi wangu iye akazotobvuma kuti ndikumbira uregero ndakakuisira 4 times kukoti akabvuma kuti ndakaisa 2 times saka iye haina chekuuya zvino imi ndimochitaura kuti muda kubhadha wenyu nemuti zvinhu zvemutoziva kuti akabvuma nzvimbo mbiri mamba kutoba mushonga abvuma koti pamega ndakaisa taura matauriro avari kuita makaenda kukoti here ame makaenda mukatsanangura sezvamuri kuita here kana kuti makaramba makanyarara anombopindira izvozvo hamuna kupindira izvo makaramba makanyarara koti yakakuti kudii wakandibvunza naumbotaura koti vakabvunzwa pamaramba makanyarara muri kubvunzwa kuti izvi wakandibvunza ndakati handizvizivi handina kudaro anonyeka
akatoti akaisa kaviri kuuya kwazotora nhasi azototiwa nemapurisa musi watwende akaramba kuuya kudai nhasi azototiwa nemapurisa ndiva makati ngaatewe nemapurisa uyo. Saka zvese zvautaura kuti ka4 kunyepa here kunyepa ndisikuziva. kune mameja street anenge rutongowo kumashops ukadai hapana saka ndo aiwa tichida kuedza kuwagadzirisa vana muchirogara mese hatichagari tese makatosabhiritana kuti ndakatomusarenda kuvabereki vake iye ndozondimhangarira kuti ndaishungurudzo ayaida kukotirwa yaraswa nameja street. Sidai waishungurudza dai wakatorohwa kana 4 times hauna kana 1 day wakamborohwa pawaisa mushonga because Unoti hauna 1 day iko zvamakandita nemumweni sei bepa rakazobva kuna dokta richiti ndanga ndakakuwara ndikabva pamwiri makutaura kuti kwai zvinhu hana kushungurudzwa hana kudii. iyo nyaya yake yakatoraswa iyo kwameja Ora street. ini ndimuruti yakaraswa. saka apa kungoda judgment yekuti saka mishonga yakatora ka4 kune munhu 1 ndiye anoziva munhu wake anonzi mai Nyamasini anogara Unguruni. Mai Nyamasini anogara Unguruni aiti iye aitsanangura pakatozara vanhu mumba paina mai wangu nevamwe vakadzi aiti ndakanzi unocheka ropa rako pafurandi yako woripisa pamoto womusanganisa nechikafu neumwe mudzi wakatoti akatopora namaiyeni Ngeminyepa ndakazvitaura izvozvo. aitogara mumba makatozara Ndakazvitaura izvozvo. saka maiye hatina kuda kutomushedza nokuti semunhu anga utobvuma nyaya yekuti ndiri kumbira kuregera Ndakazvitaura izvozvo. uye kuna mezekutiva Yatori nyaya yekuti ndakaenda kunyaya yekuenda kukoti makadii kwakanga kuya kumhangara kwamambo nyaya isati yafamba isati yaenda kukoti. Kana makaona kuti makaisirwa mushonga makatosoya kumhangara ine kwamambo. handinzi wakanonoka kumangara here ngekuti nyaya haiwoyo Haistori yati nyaya yekurwadzwa nokuti vaimuru. Haistori yati nyaya yekurwadzwa nokuti akandigara neni here. Chamangandishungurira. imimi hamutonganiba muri kudai makatotongana kumba zveiramba Zvakatora pachai. saka hamupinduraniba Chachirondishungirira chindirogara naye. akaitika rini October this year last year mwedzi 2-3 yapfuura saka n'anga yacho yaipa mushonga inogona kuuya inogona kutouya imhenyu asi hatina kukwanisa kunge taishedza sekuti munhu aitobvuma ikumbira kuregera pakazara wai voi munotoiziva totoiziva n'anga yakapa yaitonamatana namainyarumba muchechi yemakristu ajesu wanda kwavo kubude pachena uyu ari kuti paakabata uyu kauyu pane vanhu vakadedza kubva vagara mumba uyu achitaura vanhu vaya varipo kuti zveshuwa ndakazviita musina kumboenda kun'anga I think ungodaidza mawitness akanga aripo pawakabatana aripo mawitness ndofunga ndopaingatoperera ndiya waitotaura Witness kuti hama dzenyu pane paanozombobvuma kuti handizvo. Handiti vanhu vacho vazikurenyi nharaunda yacho pane paanozombobvuma here. Pane paanozomboti handizvo here. Handiti mangogara mangobatana muri vanhu vamwe chete pane paanozombobvuma here. witness Pane paachamboramba here. asi kungopedza mawitness anga aripo asi makagara dare waripo aripo iyeyo nekuti uri pamba ukabatwa zvevanhu vari pamba ndo mawitness nen'anga yacho yanga itoripo yanga iripo musi wacho ndakatoishedza ikatonga iripo n'anga yacho ikauya mumba imo ikatouya mukicheni mangu iyo n'anga iyo saka inoda vaitaura ndakamboshuka vata ndakambasho iye vatora ndakapuhwawo ndakanzi unoshandisa saka n'anga ndiyo inouya kutenderera hake uyu Hachimbori nyaya yekutendera. Kutendera Ini nyaya iyi ine handikwanisawo kutongerwa panapa. uyu ari kuzviidza dare ari kuzviidza dare nokuti musi watwende hana kutouya akatoramba kutou because kana achitota akutokutonga dare kuti ina handitongerwi panapa saka kusatongewa pane muroora munoda kutongewepi ngekuti kumba makatongwa mukatorwa kamukaendeswa kumba kwenyu
mamazoenda kuenda komangara kumajesty court. Majesty court ichibva yarasa mhosva. inasuziva kuti majesty takarasa mhosva asi kuzviziva nokuti nyaya patakaenda kukoti ini ndakapedza kutsanangura nyange pandakatsanangura pandachipedza ndanzi mimi chibuda matipa chiumbo iye vanangomusiya ariko musina ndakatofonerwa nepolisi kanzi imimi tichazokudai futi kuti kukoti uko ndobva ndangoti ora ndikutomirira kudini kufonerwa iye ndiakangoya kwandiri achindishedza achiti iwewe ungofunza kuti wakangwara mhosva yako yakadini yakasotoraswa kudhara iwe ndakutokuda kwamama since ari wekuru wangu anochienda kuna mamba wekuru wangu kwati hadi utongwa apo zatota kuti handidi utongwa pa saka anofana kubva muno ochigara kwamamba wake amai zvatakuchiita isusu muarea masaonyamba takuchimimira mopuwa judgment yekuti munoma hatichadi kuonai because muchapa spirit kuana kumhuri yemunomu vagari vese vemuno vachateera dama rino saka judgment yamuchapuhwa panapo ndeyekudzoka kwamakabva uko kune shewe kwenyu kana ari chief Katerere motongerwa ikoko motaura ndo zvataurwa nachief Saunyama handina kutukwa handina kuitwa se asi dama randakataura munzvimbo ndo rakasakisa kuti ndinzi hatidi kuonai muarea munodzidzisa vana vemuno misikanzwa isina kururama hatikubhadhirisei asi kuti judgment ndeyekuti budai henyu hatidi kuonai wakomana mobva mamupa yake order akaita 14 days ari muno mobva maita tise contempt of court adezveneka ari kuti wakanzi bva muno uchiri utsvakei ndokuti zvipere ndotataona kuti hatigoni kuwirirana nemi